Nhamo yedu semaZimbabwenzi, ameno chatakatadza pasi pano, ameno chatakapara, nofunga chatakatadzira Mwari chikuru chaizvo. Hazvina kumira mushe kuJoni uko, maZimbabwenzi ese abuditswa kuita kudzingwa muflat ravaigara nekututirwa propati dzavo dzese panze. Joburg pana Wanderers apo pana Wanderers flat rese tavharirwa zvinhu zvese zviri panze, munhu wese hapana asara. Vauya vakomana hama hatina kana plan zvokuti kana mvura yakanzi yatanga kunaya izvezvi hatistomboziva toita sei. South Africa yavo mashemo. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. So this is so heartbreaking. Apa mbavha dzinenge dzakakula down hadzo dziri muState House. Shame. Asi nesuwo maZimbabwenzi tinozomboganzawo time. Ukanzwa vanhu ivava vachiti vele ne hauzombofungire kuti property yese inokwana mubhegi wani. Jokes aside, dai tawanirwa nyasha semazimba, we need new leaders for real. I don't blame South Africa. I blame the Mnangagwas and the Chivayos. maZimbabwenzi hondo toitya zvedu, but pakaipa. Kenya fought, Mozambique fought, Nigeria vakarwa, Swaziland vakarwa, DRC is still fighting vachiri kungorwa, and the list goes on. So what's special about us Zimbabweans? South Africa is also on its knees to take out ZANU-PF. ZANU is the root cause of all Zimbabwean problems. Ngatingovanamatiriwo vose vari kunze uku vari kubata mabasa kungwavha kuda kuriritira mhuri.